So guys, this one is called a party bus. Inini ndakanga ndatoti regai ndichirega hangu kungovaudza nekuti kutaurwa unyimwa mbare dzokumusana. Zvimwe zvachona unenge wakuita sewakunyepa, asi aiwa izvi ndo chaizvo zvakanga zvichitoitika. Sekuona kwenyu kuti aiwa inini sasekuru vevanhu ndini ndakanga ndiri panyanga, aiwa ndichichimhanya ndikati aiwa vazukuru vangu kuti vafambe zviri safe pakutoda kudriving yemunhu mukuru, uyezve munhu mukuru ane experience. So munhu mukuru akanga aripo vakabva vaita Uncle Saint, the only Zim uncle. Saka ndakatyaira tikasvika mangwanani kunzvimbo yeKariba. Imi kutakava nenguva yakanaka. Saka mangwana newe patinoti hande nevamwe usasara. So guys, I just want to encourage you kuti usasara next time patikataura zvoti kuenda kuKariba, kuKariba nditi. As you can see kuti we are enjoying kunoko hakuna munhu wemunhu kunoko. Tunodanana Dani, hawadanana wega. Emi kosasekuru vevanhu ndini ndakanga ndototsanangurira vanhu kuti icho chinonzi chi uye zviri kuitika. These crocodiles normally vanomachengetera zvinhu main reason yemakroko yavanomachengetera skin yachona iyo. So skin yachona ndo yavanozono shandisa kugadzira handbags, kugadzira boots, kugadzira belts. And you find kuti zvoni material inonzi bags kana kuti belts anogadzirwa mugare chinjakafo anogadzirwa nemacrocodile skins anenge achidhura. Ane achidhura zvisingaite. Nenguva pfupi takanga tatopedza game drive yedu, tikaona nzou, tikaona mhuka dzakasiyana mazibra. Imi kutaura unyimwa chokwadi mbare dzekumusana. Uyezve takanga tatopedza kunoona ngwena kuCrocodile Farm. Imi tikaona ngwena hombe nediki, zvikatotifamba zvakanaka. Tisu avo kudemo. Right. Hello guys. So nasi tiri kuno kuKariba, this Kariba Damwall. Ndine maguys angu anditi. Aiwa umwe wacho naye anoda kuzita ngati iye ndiye anotora mafoto. Kariba uchi baba. Uchi. So wakaramba kuuya nditi hatina zvatingakuite. Ndo madyiro ako auri kuita mari wakuchengetedza. Ende dai ukafa tinouya futi tobva tatora imwe mari yacho todzoka kuno. Ende mari yako akasadya wega yagara yachangodyiwa neumwe. Ukafa ende mari yako ndofanira kutodya uchafema. Anditi? Kwewe uri kudini nyema. Mari yako unofanira kutoidya because life is too short. Anditi? Kwewe yako. Anditi uchi baba uchi. Uchi. Opano mari kumashuro. Kwa hiyo uri kuti wai kudini nyaya mari yako? Hi mom, we should organize more of these things. Ende kunozva kukanakira mai, kune vatoyo vasina vanhu vavo vane vanhu vavo. Izvo zviri kutoorganiza muchato mai manje apo. Hodai. Chero Dhani mukoma wangu uyu. Mari nevanogesa. Ende vatobva vasina vanhu vavo vatoenda vanhu vavo. Mabva musina vanhu nai. Saka Saint TV uchi baba uchi. Saint TV uchi baba uchi. Uchi hazvambosiyana nenhingirini uchi. Saint TV chi? Uchi baba. Uchi guchi. Chokwadi kutaurwa unyimwa mbare dzekumusana. Takava nenguva yakanaka. Munoziva kuti kungovawo nenguva yekupombonoka nevamwe vechidiki. Ayo inguva yakanaka, nguva inofadza.
tarirai kunyange nemusha cruise makanga muna DJ akanga arimo akazotoatanga kudandaura mangoma aita seasvikirwa mukomana uyu kunyange nengoma dzaikanda dzachona taitonzwa dzichipinda mumwoyo nemumongo mukati memongo kunyange naanko ndakazere kana ndotamba kwainaimi kunyange nepandakazopinda mubhoti pane madhanzi andakanga ndorova kukangana kuti pakanga pane vana vadiki vandakanga ndaenda navo asi zvisinei ndakatongozotamba kondaigodii ini ndakanga ndatotanga kutamba asi hazvina kupera zvakadaro ndakatozoonawo navo vana pamberapo votamba takazotamuka bhoti kaya iyewo mutyairi akabva abatwa nenyemwe akatanga kuti vhevhetedza unai madhanzi akanga otambwa nechimhandara icho unai matambiro achona ndakabva ndazvikoniwa ndikati ndane nzara ndokuchingopiwa nyama yoga takangodya nyama katikaitarisa tikabva tangosiyanawo nazvo takabva tati chandei tidzokere kwedu Harare.